Thank you for tuning into Zim News Beat TV. Muridan Magadi wa Sekuru. Muridan mzukuru wanga. Mzukuru wangu wakati Washinga. Washinga ile. Ufuna. Muda mzukuru wangu. Chadidi. Sure. Chabwino. Enda banchi. Ufuna kuchosa kubiri. Urako visa umale ile bana rumbi. Indu ufuna ukakubiri ka. Sekuru kuti nduda umale. I know ya Sekuru. Wekala kuponi wewe. Wekala kupi mzukuru wangu. Udamuona ndani msikana? Wakamuona si msikana. Ndakamuona kumare. Ukumfuna? Ukumuda. Ya ndumuda. Rumbi. Rumbi. Tuze motive. Taura rumbi. Ukumana wako. Ka jesozi. Ukumfuna meshone. Ukumuda ile. Chadidi. Na ugalisa pomwe. Omugalisa. Mwani waliko. Chadidi. Sure. Mzungu aliko. Watushagirambo wabombo nkazi. Chabwino. Robert Sekuru. Tiu Kanengo atambisa rumbi mpepo dzisidachosa abwera mamuna ati impano pita tipite kwa tiu tuone Chadidi ulofunadi ndobwera kwachita rumbi na mamuna wachi. Right, rumbi akauya panapa akawa mkomana wake. Ndiye rumbi akati Sekuru ndawa mkomana wangu. Ndaura kuti ndichiwane kwawo. Sandati muone mkomana wangu kuti ndiwe chokwadi. Ndo nyaya yadzoka iri mudare. Saka ndiwe chokwadi. Ngwa Chadidi meshi. Ndiwe chokwadi ari kuda mukadzi. Pama anavunda wasi chokwadi zvakaramba. Ana buru wangu. Nanda vundo vundo angachititani. Anditi haiwa zvinokuta. Haiwa zvinotedwa. Atenda slide. Ndayo zvakanaka. Robert atendambo. Kopike ya usikutenda. Aiwa zvese zvakangona. Ijerasi ka. Ndakorerwa. Ana jerasi mashi. Jerasi ngachoke. Ndakataura kuti haustype yangu. Jerasi ngachoke. Jerasi ngabude. Ndaende panchi. Ndaende panchi. Wakati wa step yangu. Akata haustype yangu. Saka makasana na kubirubi natana. Aiuya panga. Atishanyira amata. Angodono. Anditi. Oboti ainini manje andina kuchi. Aiwa. Ndinokuvhitesa. Wamzumudzi. Anditi. Aiwa, zvinokudzwa. Tinakuzoya kumuchato. Saka kubiri kuchuswa liti? Mari Sekuru ada kuziva yawo Sekuru. Marino ya Sekuru. Chabwino. Zvakanaka. Chabwino. Zvakanaka. Azvimfasa kuna mwantu ambacha tiu mazvikuke kulola lino muda matambuzo ake ngabwere timutandize alolose kuchita rumbichi. Hanzi wamwana uchikoti shuwa zvinonganga kunoendwa here. Wamungauye nematambudziko kuti inini ndagarisa asina kurorwa kana ndine mhepo dziri pandoda kuti dzingadziswa. Nhasi rumba adzoka muzukuru waSekuru kuti Sekuru ndaona mukomana wangu. Ndauda kuchirorwa. Saka vane matambudziko akadaro ngauye abatsire. Chabwino. Aiwa zvakanaka. Mpepo yese dachosa arumbo wabwino meshi. Rumbu haana chinotambudza paari, mhepo dzese dzakabviswa naSekuru. Saka munonogara zvenyu zvakaita sei? Muchengetane bwino. Kuda kuti muchengetane zvakanaka. Funa mwezi uno umare. Da mwezi unopera. Wachiwiri umare. Wachipiri. Wachitatu funa kuona patupi. Wechitatu wacho ndakuona ane pamwiri. Kashande meshi muyo. Akashona mushonga musana, utobva munomweza. Basi mukwana musana meshi. Ukafika umenye nchito. Ukasvika uite basa sebasa. Chabwino. Funa kamwana vevu kabwere. Ndakamuzukuru apa. Kabwere so much kachikamba kachitanyera mutamati. Ndakatendera tendera mudare mangu muno. Chabwino. Sununguka izve. Aiwa zvinofadzisa. Chabwino. Takabva naye kuri rumbi. Takabva naye kuri. Aiwa zvinofadza. Musa mutanga kukhala pamuyi. Musa munotanga kugara pamusha. Mbwera kupano. Munouya pano. Chapisambo gumbezi rimosi. Ndichakupai gumbezi rimwe chete. Poto. Nepoto. Ziwiri. Mapoto maviri. Namankhwala chimpalanchi. Nemushonga wesimba repabonde.
Pakanaka zvinhu. Wabva. Ndizvo ndichosa video chionambo nonte problem. Akatoda kuti ndizvibudise pachena chizvisa pavidhio zvichitobuda kuti ndapa wazukuru wangu ndawapa poto yavo yekubikira vana vaviri. Ndichazvibudisa pakamera nemagumbezi acho. Namangwana mpalanji Nemushonga wacho wesimba repamusoro. Chakwina. Sonongokanya. Zim News Beat TV.
timenye honda ya Kanengo manje tikayamba ntchito amatsufuta Bona Sekuru machita bwino mashi yamba magole tikana tambomenya mashi tanga kwegore tasati tamboridza ivhevi tifuna kuti titsikise ambo zvamukuimba izvozvo Sekuru adati zvamukuimba zvichiramba zvichienda kumberi futa mpite vagono chita nkani waende kwaakarekode nyimbo yawe inoteti
na mtsikana nguri pombo mashi Sikana anenge aripo. muronge mashi mupratikizembo pane muchitatani kumwe kupenu Mozoona kuti munoronga sei. ufuna nyimbo yebude padecha mashi Nyimbo ya Sekuru. chadidi impano nkhondo yakanengo mbaba adi nkhondo meshi Ando honda yakanengo ndinotorwa zvishuwa. kwete zvakuikwete mashi Kwenyewa. nchino ndimamenya Ene basa nenditoita. chabwino Chokwadi. sudzukani ndimomenya pang'ono Sinungoya ndimbobatsira Sekuru wangu. chabwino. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV